Good morning, guys. Good morning. Good morning, guys. Good morning. Sorry, andisibudisa face yangu because ndikuda kutoti ndipedza ndikuita ndigadzirire ndimhanye kuchikoro. So, right. Right. And it's Ugarisa, guys. I'm not staying long. And it's Ugarisa. No. We got we got some messages as parents, and I got a phone call from that disciplinary head kuti pachikoro pakaitwa vana vakastrika nezuro vana vakastrika zvekutodaro because apparently according to them vana ava vane information yekuti maybe Shakira was suspended by the school, so this whole school right now hanzi it's a mess. So I'll show you the letter yekuti muone anditi maona hanzi imbwa yakafita kuruma iyo inojova imbwa ipi futi. Where did you see a dog here? Anti muri kuona saka ndati muone kuti how far zvikoro zvemunezvi ndati muone zvikoro zvemunezvi saka chikoro apparently vana nezuro hanzi they did very big strike handi maona very huge strike yavakaita nezuro and vachitira kuda kuvhandaliza zvinhu but fortunate enough mapurisa akurumidza kudedzwa saka nokuti ivo vane information vane knowledge yekuti maybe Shakira was suspended by the school, of which she was not suspended by the school anditi haana kususpendwa, so kuti she must come back to school because apparently kwavari vana vemunomu this is normal. Kwavari this is normal zviri kutoitika izvi kuvana kwavari it's normal vanhu vemunomu handisi hanzi emergency meeting yevabereki handi na 12 saka ndinoda kutononzwa kuti vabereki vari kunozvitora sei guys. Saka kana zvichiita meeting ichitanga ndinenge ndakakubayira live but nditimbodzwawo saka inenge ndi busy guys zvekutsvaga nzvimbo. Challenge yandiri kuita i1 chete yandichaita challenge yandiri kuita ndekuti kwandafona kwese so far kwandiri kuenda ndichinosiya application letter vakutaura zvenzvimbo next year because already iko zvinezvi gore rakupera umeona gore rakupera saka vari kutaura zvenzvimbo next year, so handizivi majava kuti wandopaita sei because vese topwa mafomu next year not this year. Hakuna fomu riri kubudiswa this year anomaona hapana fomu riri kubuda this year saka toda kutonzwa kuti izvozvi zviri kunyatsofamba sei kwavari vana vemunomu it's normal anomaona zvitori normal. Mukuona pamene ndichizoti kurova vanava unopesa vasingarovi because vanotoudzana kuti indanomusungisa hanzi it's normal even in Zim it's bad. Yes, it's happening. Hey, yeah, hey, Zvakaoma saka ndo zvazviri. I'll show you the letter when I'm passing on to kuita without ndigese ndibude anoona saka ne 25 minutes ndodzibata. Right, this is the letter. I'll try and show you tsamba yacho muone. This is the letter. I hope you can see it. I hope you can see and read. Muri kuzvikuoneka zoomai. Try kuzuma ichitsambai. Umeona? Ichitsambai. Kumusura. Nima message. Vana vakatanga kuto ish. Anumukona. I think you see this. Anumukona. Ish. Yakanzi agent meeting iso. Yakanzi agent meeting at 12 ish. Anumukona. Yakanzi agent meeting at 12. Saka maona anditika. Saka ndo kuchikoro kwatoda timhanye. Alice Bluff and Rambi the same thing. Ndakataura nezuro ndamutasa my life. Mukandibvunza zvema live atakaita nezuro information yese iripo. Information yese panapa padials kana ndakatanga chinhu panapa ndochipedzera pano
Ndoya ndibvunza chinhu chezvinhu zviripo. Ndini ndakatanga chinhu pano ndochipedzera pano. Hapana information isipo kubva tichitanga iripo. Kunenge wasikipa my life. Wewe wondibvunza pane my life isina ine izvozvo. It's wrong. Anditika. Saka guys ndo zviripo. Denda kamurova mukomana ine ndikadenda ndakatosungiswa papo same time. Mwana uya denda ndakatomurova, denda ndakatomusungisa. Ndakatosungiswa kuti achigara kumba zviti futi next year anashaya nzvimbo azvigoni kuti agare kumba shakira zvokuzadza achipedza 3 months ari kumba zviti 1 mwana anodzokera kumashure 2 anenge achizomutora achibva kumba. Hakuna chikoro chinotora mwana achibva kumba azviti. Hakuna chikoro chinotora mwana achibva kumba azvigoni. Saka chinenge chatovepo ndechekuti anenge achiti handitozivi because kwese kwandiri kuzama kutsvaga mafoma nditotongopiwa ndeye next year. Anmona ndeye next year pese pandatraya kudi. Saka no, I'm going in person. I'm going in person kuchikora. No, I'm going in person. I am going in person. I'm going in person. Remember, the strike is not about inini kavari kustrikira chikoro because according to them vari kufunga kuti Shakira akasuspendwa nechikoro. Anditi maona vakasuspendwa nechikoro. It's not about me, it's about the school. Vari kuti akasuspendwa nechikoro. It's not about me. So if they will hear kuti it's my decision inini, then they will have maybe kusiyana nekuti vandalize chikoro and whatnot, but the school banzi mapurisa are they monitoring zvakadaro zvikutodaro. Guys mukuti be careful. Yes, it's not about me, it's about the school. Ivo vanotori nehondo yavo nechikoro. Anditi maona it's not about me because kwavari vane information yekuti Shakira akasuspendwa nechikoro, of which that's not happened. I did ask kuti ndokumbirawo mwana amborega kuuya for the next 2 weeks to a month. Anmaona. Saka ndakwenda guys, if all permits I will do just a live nongoisapo. Aiwa kuti ati kudzoka adzoki anotogara kuZimbabwe, kudzoka adzoki anogara ikoko. Saka denda katomurova, denda katosungwa nokuti vanotopana na pressure kuti enda unoripota. Anmona vanotoudzana kuti enda unoripota. Ndingade izvo zvindakatovharigwa guys, and inenge itori a very very big issue. Pane mudhayari dzakambosungiswa nemwana wake kuprimary yamuri kuziva, akagara 2 weeks mumasosi akatozotsvaga lawyer kuti abude passport yake. Ini ndakangozvitaura pana papasi ndichiti pane umwe akasungiswa nemwana chichichi wokuprimary. Ndisi takatozotama dhire kuti ndimubatsire kuti passport yake yanga zvokuti unongodhirisa passport out wogara nepassport yako kukoti kwako yamuso kuenda koti wako toda mavalid documents. Inini ndakamanya same day takamanya tikati mningi nakurumidza bata munhu uyu kwira enda naye munhu uyu inodhinzwa pa ise madays udzoke nayo ndo mabudiro akaita. Angatogara 2 weeks ari mu ndichaura naye ari masells inini dai asina mbobuda zvokumanya. Anomaona they asina mbobuda zvokumanya. Saka guys, let me go and explain to these kids so that they understand it was my decision, it's not the school's decision. Ndo zviri muno. Animona ndo zviri muno South Africa guys. Pavana vedu mu South Africa muno matiri kudzingwa kuita unge zvinoshamisira ndo ma rules ari pano. Animona ndo ma rules ari pano ari muno South Africa matochemera ndo ma rules ari muno. So I was just andinaurara usiku anasi tuli speaking, I didn't sleep. Amona ndatomuka izvo zvininge kuti ndareceive phone call plus ma school lectures ai ndandakatorara. I was planning kuti the whole day nasi ndinotosora ndakara because naurara ndakurara. It was just chindibata. I was remember kutanga kuparidzana nemwana for that long kubva since Hanumana ever since kutanga kuparidzana nemwana ndichimukanda mubhazi ega nchi. So zvanga zvandinetsa andinaurara but ndandichingoti Mwari ndachingondofunga nhasi vese vanhu vari kuprayer group vandiona na 12 nandiripo active, 3 ndandiri active, handimaona 5 ndandiri active, handimaona handinaurara. Saka ndachitoplana kuti ndiga ndimwe sleeping tablet ndimborara the whole day ndabva ndafonegwa. Saka ndakutongoti ndimhanye ndiende because zvitondibata zvitondihitawo hard, handimaona zvitondihitawo hard. Pazomboita kamwe ka fake news kazombofamba futi makusena naye kekuti kune bhazi raita accident chichichi and that is the same bhazi randakaisa mwana, handimaona. So ndazomboposa futi ndaposa ndaita stroke ndaona chivideo clip mwe mutaridza zvingoti simela risiro here bhazi kune bhazi ndobva ndamhanya kufonera ko only to find kuti harisiri iro ichi clip chakudhara nderimwe bhazi and harisi bhazi riro ndakaisa mwana. Dzingoriwo marivals wo vanongoriwo nemapolitics avo zvatongoita kusocial media kunoko zvokuti tinogona masocialist anogona kutukana kabisira kana kutuma vanhu vachitukana chididi. Harisiri iro because bhazi randakaisa mwana it's red in color not orange. Plus vanazotaura fona nchididi ravo bhazi ranga ratoyo kushurugwi rakutobuda tobva muchivira kutosvika kushurugwi, handimaona. So meaning by now vanhu vange vaburuka manje vasvika mugweru atoburuka, antimaona. Saka azviite hauna paunobvisa mwana pachikoro chakafanana nechanodzidza womisa kuprivate wozowana nzvimbo kune chimwe chikoro chakafanana ichocho easy. Azviite nzvimbo dzemuno dzinonetsa,
it's not easy ndomutora ndomisa pazvimaprivate college izvi next year ndakutsvaga nzvimbo zvikoro zvakafanana auyiwa hakuna kwaunowana nzvimbo vana kuchikoro kuti uwane chimwe good school achibva kune good school vanoda referral yekune previous school yaari kubva saka that means maybe I'll have to soldier on kuti apedze ipapo handimona zvikosarigwa 2-3 months otongopedza ari ipapo handiti ndotongoitawo zvokuti because kana achitodzoka ndotomupa foni yake back ndoclowna phone so that I see mamovements ndine app imwe ndine device randakanzi nditenge rimwe randichaorder rekuti ndinokwanisa kana kuisa paschool bag ndichimonita mamovements ake nefoni kuti abuda afamba sei aenda papi kusvikira gore rapera then osoenda handiti kuprivate school it's a no private fly by night college izvi it's a no Tawanda wesa yaitika kupi ibhazi ripi Tawanda wesa ibhazi ripi musadaro munouraisa vabereki nema-BP musadaro you know very well kuti mzanzizi harisi orange in color it's red in color you know ipolitics dzenze kumabhazi raitika kupi kwachona and you Tawanda as my friend as my brother why didn't you tell me because you know everything. Why didn't you tell me? Why didn't you call me? The moment you saw that, ukuzviziva, you saw all the life and you are my closest friend. Tawanda usadaro Tawanda. You are my closest friend iwewe. Waona kuti you saw everything, you know everything that is happening. Waona tukune basi raitika ndite. Zvinogona kuraya muberekishi. Wakutaura pa life kuti it's true. Inini se friend yako. Why didn't you call me? Why didn't you call me? Why didn't you call me kuti shamwani kune zvakadai taona uri munhu wangu zvokudaro hausi munhu wepaFacebook iwewe hausi munhu wepaFacebook uri munhu wangu zvokutodaro hausi munhu wepaFacebook iwewe ndine mwana ari mubhasi uri kuzviziva woya wonyora palife kuti it's true accident yaitika ini ndabva kutaura naDylan ndikabva kutaura naChimoga sadaro it's wrong. Zvinhu ngativei sensitive pane dzimwe nyaya. Don't be sensitive pane dzimwe nyaya. Unogona kungondidonhedza, unogona kungodonha nesitoku ndikana kutodonha ndikatongofa ipapa. Right guys, saka ndakuenda guys. Ndatodisturbed nezvanyugwa naTawanda izvo. Ndakuenda guys, I'll talk to you kana ndavi kuchikoro.